Ndakatarisa kudenga, musodzi pamatama ose. Right, mufaro wangu kugamuchirai zvakare pazuva ranhasi, vazukuru. Ehe, tichipfuurira mberi nekumboongorora nekubata nyaya yaAron Basopai, anditi? Musoja uya akaurayiwa nevana, anditi, nemaminors varipo 3, anditi? Ehe, so kana wanga usati wasubscribe pathis channel, I kindly ask you, muzukuru, kuti hapana chekudi, hapana chekumirira. Subscribe, turn on your notification bell, kuitira kuti pega pega patinoisa mavideos, patinokanda nyaya dzakasiyana siyana, unge uri unozivisiwa, nditi? Thank you very much nesupport yese yamunopa pamusha penyu, also support yamakapa kuvana avo vakasvika pavakazopedzisira vauraya munhu nekusada, asi yaiva nzira yekudi yekuzvidefenda. Ndinokutendai, vazukuru, nesupport. So ndichida kungokuupdatai kuti zvii zvakazoitika about 3 days ago. Aaron Basopai uyo aiva ne37 years, aishandira pa1 Commando, akasvika paakaradzikwa, paakachengetwa, handiti? Akachengetwa. Also vana, pazuva rimwe chete iro rieri pavakatorwa nemapurisa, vakabva vareleasiwa, vakanzi ngavadzokere nekuda kwezera ravo, handiti? Chinova chinhu chakanaka kuti mutemo uripo zvakare pakuprotecta vana vechidiki. Also ndichida kungokuzivisa kuti amai vakabuda kuchipatara, asi ndivo vakazombosara vari kumapurisa, varipo pakuti vange vari vanopawo mastatements. Handiti munoziva mapurisa vanenge vachiita chi vachiita basa ravo, vachida kuti vange vari vanopawo mastatements avo kuti zvakafamba sei, nekuti nyaya yachona inenge yanga yakubuda ichinzi vakaita kutodana vana vavo kuti vange vari vanorwisa munhu, vange vari vanouraya munhu, handiti? Asi aiwa, tinotenda kuti mutemo uripo pakurwira nepakuprotecta vanhu, handiti? Nekuonawo kuti nyaya yakafamba sei. So vazukuru, ndichida kungopawo advice, handiti, kuti kunyange takagumbuka sei, kunyange takatsamwa sei, tisatore mutemo kuisa mumaoko edu, handiti? Kunyange tine mhosva dzandinenge taparurwa nevamwe, unogona kupedzisira wapinda muna taisiriva, kana kupedzisira wazosvika iwewo paunopara mhosva yakakura mukuda kurwisana kana kuti mukutsamwa, handiti? Mukuda kurwisana nevanhu vanenge vakuparira mhosva. I think it's a big lesson yatakadzidza yekuti kana munhu ari mumaoko emapurisa, imimi chimirai kunge muri munointeracta nefamily yake, kana kuti kunge muri munopindirira zvinenge zvichiitwa nemapurisa, anditi, vazukuru? Ehe, zvinhu zvakadii, zvinhu zvakakosha izvozvo, kuitira kuti tinge tiri tisazosvika patinoparawo mhosva dzakadai, kana kuti kuzosvikawo patinozorwisana nevanhu, kana kusvika pakutofa sezvakazoita Aaron Basopai, anditi? Also tisange tiri tinodeala nenyaya kana tiri under the influence of alcohol, vazukuru, handiti? Pangari papi nepapi, usange uri unodeala nenyaya inenge ichinetsa uri under the influence of alcohol. Zvinoda uri sober, zvinhu zvako zvinokufambira zvakanaka nyange mukutsamwa. So ndonyaya yandango ndikuupdate, vazukuru, kuti zviri kufamba sei. Tichazama kuiteerera kuti kukoti zvakare ichanotongwa sei, ichifamba sei, handiti? Nauncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ndichibva ndati chi much love.